inini chaita kuti ndive kunoku ndechekuti ndakarorewa ndokuti ndakatizira murume wangu ndine nhumbi ye2 months yakazobva zvaene ndakaenda kuchipatara. Saka tagara nemurume yakatanga kungoita rafu dzake asisa ndide pamba pai mheno tanga aone asarare pamba achitobuda achienda kwaanoenda achitoita yaanoita. Saka ininiwo semunhu wenyama manje zvanzi zvakundiremera kuti ndirame chigara pamba pandisiri kudiwa yasandidi ndopa ndikazofonera vabereki vangu ndaudzwa kuti ndomugariro wandiri kuita kunoku. Baba wangotiwo iwo kana iye mukwasha asada mwana wangu ngandipo zvokusungira zvangu zvese. Semukwasha akasarudzwa kutengesa foni yake abva totenga mbudzi dzake 4 nejira rake ranga rasara pazvatoenda nadombo. Saka pamba pangogara ngonditi nyaya ndekwanisa kutaura nemurume wangu ndengoti ingoti Mchembe handei kubasa panapa ne food for work. Saka chamuchiri kugarira panapa pose amuri panapa ndeina chakudai. Saka itai miende kumba kwenyu kozi baba wenyu vakazochajawo mari yakawanda padara abuna dare rinodarika $10 kuti mungabva manditi avangabva wachaja pauriwe. Saka itai mufambe Mchembere pepose amuchiri kugarira pano handimboiona paawira pese manhero aita akabuda na6 odzoka na12 na12 dzaatosvika mba achibuda achidarikira achienda. Ainzi mimbokubata ainzi Mchembere ndianapo Mchembere ndini imimi makore ekuberekwa mune mangani? Apa ndine 19. Akakutora mune makore mangani? Ndine 18. Saka hanzi mama Chembera pakudii? Andizive iye angawana vamwe kuti ava vaita sei ndichakudai plus baba wenyu vachaji yakati hazvikodzere pamurimi Mchembere taimufambe nenguwo muende kumba kwenyu. Saka anga asisa kudii mambe ngemuchigara mese matororana pakutaurwa nyaya yepfuma yarevwa nevabereki otanga kuti Mchembere munhu anga kutofuga yake magumbezi munhu achitongobvawo kicheni ango yakuchingowaridza yake kana izvo zvakatomubata uri muzuva iro anotongotora tuyembe twake akanowachirira ega kana kutongomuka zuva iro achitokuzoti chikafu changu chandobika uji saka kana chake chandobika nina haji hembe dzake ainditisiya ndowacha ndega kana zvakatopotera chozoti shamwari endai kumba kwenyu kana ukamuti even ndizipiwo kana zipi yebhachi kana yehembe yedress anozoti Mchembere nemuzipiwa nehanzvadzi yenyu master handiti ndiyomerera naye kana muti ndipewo foni ndione mavhidhiyo anozoti Mchembere mupiwa yekumba kwenyu namutengi wamumba kwenyu baba wenyu ndowakakujedzera kutengerai mafoni endai kumba kwenyu ikoko. Asi ndichibva kumba kwedu ndakaenda ndine yangu aitewo S17 akanditorera akatiwa yakapiwa baba mukuru vangu mukoma wake vakaenda naye kuHarare vaitakura mabhero yabva yazobiwa ikoko kana kuti vakaita sei hameno ikoko yake anga kutondudza kuti shamwari haibatwi inodzisewo foni Mchembere. Saka mukuedza kugadziriswa mudare rinozokwanisa kupinda nyaya yenyu panga ichiongororwa mazowirirana zvipi kana kuti zvamazoona zvakakodzera? Zvatawirirana ndezvekuti iye angopawo vabereki vangu zvakasara sinzi iye akataura kuti hachandida. Anga abvisa chii kuvabereki? Kuvabereki akangobvisa nejira mushure mekunge akutodanana nemumwe mukadzi panext door kubva muna April anga kudanana nemumwe musikana panext door. Saka ndo pakazotanga kudhimanda mwana wangu achiti anoda zvinhu zvake kune mukwasha sezvo angatoona kuti obvious mwana wangu achaita sei haachadiwa. Saka regai ndidhimande zvekwangu. Saka paakanonoka kuuya semunhu anga akanyora tsamba yake ndopavakazoti aiwa regai ndichienda kudare tinopedzerana kupi kudare sezvo wakuda zvimwe kana wakuda zvimwe tobva tazoenda unopedzera kudare ndokuuya kwatazoita kuti tiyananiswe kunonama. Handiti ko mukudedzwa kunzi Mchembere pazera iye murume akanga ane makore mangani kuti azosvika pakudaidza mudzimai wake kuti Mchembere? Apa ane 21 zvake mune 19 panga pane mwana kana kuti miscarriage 2 months. Handiti pangange here mukuedza kuvayananisa zvamunofunga kuti kana kuti ndingati semashoko ekukurudzira veruzhinji munyaya dzakadai muchiongorora nyaya dzakadai yambiro yamungapiwa kune vamwe mazera echidiki munyaya dzakaita seidzi dzingangokodzerese mhirizhonga kuparara kwemisha asi vana vachiri vadiki?
chinoitika kuvana chatiri kuona ndechekuti mumwe anogona kudanana nemusikana adanana nemusikana haasi kutora nguva kana nguva yekufunga vari kungofungidzira kuti kungoti ndinokuda nekutotorana zvinhu zvakaita sei zviri nyore mukurarama asi azoona nekufamba kwenguva haazokwanisa kuti kana kuti audze mukadzi wake kuti panapa ndakaomerwa kana kuti life haisi kuita sei haisi kundifambira anenge akutoita attitude chete kuti mukadzi angozviendera asi kuti ataure hakwanise kuti achitaura kuti mwana handichamuda